kusangana kwatiri kuita munhau dzemuzuva ranhasi manheru kana muchangotibata tinokumbira kuti mubaye subscription button inonzi kutapa media inc. Tokumbira zvakare munotifollowa pafacebook page redu rakanzi kutapa media inc. Tine maprograms akawanda ari lined up kukunakidzai nekukufadzai. Regai timbotaura zvenhau dzemuzuva ranhasi. Tauya tine nyaya yemukomana Winky D. Tinotarisa kuti pamashure apo tine nyaya yakaitika yaSigi jasignary vanova vakabvisirwa nziyo yavo yanga ikatrend asteric iyo yaiva nearound 6 million maviews. Mondiregererawo voice rangu ndine gosoro chaizvo. So tiri kuti isusu jasignal vanova vanga vachingokopera nziyo dzevanhu vakabvisirwa song yavo. After this tinotarisa tinoona kuti tine chikomana chedu ichi the goat of Zimbabwe, the national asset, Winky D, anova iye aratidza kuti ane zvinhu zvake zvabviswa painternet. So Winky D's copyright battle ndo yatoda kutaura nezvayo muzuva ranhasi. Toda kutarisa kuti zvii zvambokonzeresa because tine song yakaita sadisappear inova song iyo yakanetsa it's 2015 or 2016 somewhere there. I'm sure it's 2015. Maproblem yese disappear ndinoda kumboita happy ndisiye. So you see that song yakatrenda zvekutodaro but tikunzwa kuti yabviswa. So indada worried manje kuti komukoma Winky D asi vakanyorwa masongs saka pane zvimwe zviri different. So it seems as if maartist emuZimbabwe tine zvinhu zvakawanda zvatisatadzidza about music, macopyrights nemaroyalties. So ndo zvatoda kuti tase muzuva ranhasi kuitira kuti vamwewo vachada kupinda muindustry nevamwe vachazoimba mugoziva. So isusu tiri kuti masongs abviswa ndeanoti disappear namira, but now let's dig deeper kuti chii chambonyatsoitika. So here is the issue. So we are saying that the issue here is lying on the allegations which have been leveled against Winky D by the Kenako Music. Kenako Music is Winky D's former record label, and this one is claiming that the artist is failing or has failed to honor the agreed amount which was agreed about royalties for the songs Disappear and Mirror. So now the failure to comply with that contractual obligation has also caused Kenako Music to make sure that they exercise a right under the YouTube copyright strike system. So this one is a mechanism which is just designed to make sure that they protect the intellectual property of content creators. So now this one the situation cannot only jeopardize Winky D's presence on a crucial platform for music sharing and promotion, but it also gives us a highlight of the potential pitfalls artists and record labels face in the digital music distribution landscape. So tikuona isi kuti tine maerrors akawanda sevaimbi avari kutadza kunyatsoona endi zvikanyatsogarwa pasi usiti tine music dzakawanda dzichadonha painternet. So now we do have that issue Winky D and Kenako Music. This one is just a reminder to us about engaging into engaging in clear, transparent agreements between you as an artist and the record label. So in this age where digital platforms, they are playing a good role in music distribution and monetization, we also need to make sure that there is integrity of contractual agreements and it is supposed to be taken seriously. So basically here in this case, we are being highlighted or showed that there is the broader challenge within the music industry, like what I've said before, which includes copyright management, payment of royalties, and the balancing act between promoting music
and protecting the rights of those who create it. So the removal of Disappear in this instance now, and the song Mirror from the channel of Winky D on YouTube, is not going only to have an impact on Winky D's direct revenue, but it also sets as a precedent for how similar disputes can be dealt with in the future. Saka tikuti mukoma bigika dai manga magadzirisa music yenyu so that magadzirisana nevanhu venyu, hatizvitarisire kune munhu iyeyo. So basically tiri kuti isusu challenge yavafesana nayo ima1 but inoitika zvinowanika. Saka tiri kuti tisati tataurisa, I think it's upon the management of masingers. Handisizowa kuti mudharabhanda varasika papi, mudharabhanda marasika papi. Tokuzivai muchinyatsomaneja zvakanaka mukoma Winky. Hamene pamaroyalties apa kuti ndivo vakabhaisa kana kuti ndimi makabhaisa. As management, we need to make sure kuti mamira mavabatsira ipapo, ndo zvatinofanira kuita sei kunyatsoziva. Then in most cases tiri kutarisa zvakare nyaya yemacopyrights nedifferent way. I think maartist vanofanira kutombonyatsodzidziswa chaizvo. I think most of the artists, they are supposed to be enlightened by Zimura. I think tine vanhu vakaita sana Clive Mono Mukundu. That guy is knowledgeable in music. Though people are not taking it seriously as a profession, vari kungonhonga managers. I think a manager is supposed to be someone also anoziva mutemo about music, anoziva zvinhu zvakasiyana-siyana. Saka basically we need to have clear-cut agreements iwayo esong idzodzo, so that we can make sure kuti pabuda zvinhu zvakaita sei zvakanyatsorongeka. Because imagine that big song Disappear zvaikaita wozongonzwa nzi yadonhedzwa painternet, zvakadhakwa. So guys, to keep on being updated, press the subscribe button now and press your notification bell so that you cannot miss the news that we do here for you. So today I am done. Yours for Kutapa Media INC.